point of order yangu ndiyo kuti kana tiri muno whether tawirirwa na minister one in order for our country to go ahead. Point of order yenyu ndiyo kuda kutaura isu kuti timbunyu romuzi chisiya minister chibatana mama minister. Point of order. That's my point of order. My point of order yangu mpata chikara ndiyo kuti regerai tibvunze minister kusvika tabva kusvika vanhu vanzwa kuti we are going for elections. We don't want to be said ZANU-PF yaura nyika because of this. Yarara iwe ndakura kuti kudi. Point of order.